Tinomuchingamidza yekuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa na Pastor Gift Rwodzi yekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwechete navakastoni Betera Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nas tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri muranda wacho. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda huri kuredu yatinayo asi nemusoro nyaya kuti tinoenderei kuchechi ichitungamirirwa navabetera. Hatipindei munyaya. Chidzidzo chedu toda kutanga nekuerenga kuna zvakazarwa chapter 2 verse ya 14. Zvakazarwa 2 Revelation 2 verse 14. Asi handifari nezvimwe zvinhu zvishoma kwauri nokuti una vamwepo vanobatisisa dzidziso yaBharami wakadzidzisa Bharaki kuisa chigumbuso pamberi pavana vaIsraeri chokuti vadye zvakabayirwa zvifananidzo nokuita upombwe. Bible rikutanga panapa Mwari ari kutaura nevatendi kuti zvimwe zvese mukaiverenga ndima yacho Mwari ari kuradza kufara neunhu hwaive nevatendi. But Mwari azopedzisira achiti chimwe chikuita kuti ndisafare pakati penyu pane vanhu vari kurarama mudzidziso yaBharamu. Nekuti dzidziso yaBharamu, Bharamu ndiye akadzidzisa mambo ainzi Bharaki kuti vaite zvinhu zvakaitira kuti Mwari azotsamwira vaIsraeri. Saka chidzidzo chatinacho muzuva ranhasi past chiri kunyanya kunangana nesu vatendi. Okay. Zvidzidzo zvedu zviri kuya zvakasiyana kutobatsira vanhu kuti vauye kuchechi. But chanhasi chakanyanya kunangana nesu vanotoenda kuchechi. Mwari ari kufara nezvinhu zvakawanda akatitarisa pamaitiro edu. But pane chaanongedza chiri kunzi ichocho hachidi kuti chibatisiswe nevatendi. Hachifaniri kuwanikwa pakati pevatendi. Hanzi nekuti chitori chigumbuso. Chinotoita kuti Mwari atozotsamwira vatendi. Saka kuti zvinyatsojeka toda kuti tingoona kuti Bharamu aive munhu akaita sei. Saka ndoda kuti tiverenge. Ndaona muda kutofunza kuti chitema chaBharamu tikaona Bharamu zvaakaita toedza kuona kuti nhasi Mwari ari kuti kudii kana tanhasi nekuti Bharamu yakatofa. Saka Bhaibheri kana rikutaura kuti ndofunga tsika yacho nemaitiro akaitwa naBharamu zvichiri kuwanikwa pavatendi. Mwari obva ati wedu izvozvo ngazvibve. Ndoda kuti muvhure kuna Numbers chapter 22 verse ya 5 kusvika pavhesi ya 6. Numbers 22 verse 5 na 6. Ipapo akatuma nhume kuna Bharamu mwanakomana waBheori paPitori paRwizi kunyika yavana vorudzi rwake kuzomudana achiti, tarira pano pana vanhu vakabva Ijipita, tarira vakafukidza nyika yose, zvino voda kurwa neni. Naizvozvo douya hako zvino unditukire vanhu ava, nokuti vanondikurira simba. Zvimwe ndingagona kuvakunda ndivadzinge munyika ino, nekuti ndinoziva kuti munhu wakaropafadzwa newe wakaropafadzwa kwazvo, uye munhu wakatukwa newe wakatukwa kwazvo. Chii chiri kuitika panyaya iyi, Pastor? Bharamu uyu
kana muchidzidza aimbova muprofita waMwari. Ndobva azoyeduka mamwe matauriro akadzokera kumashure pakutenda. Ndobva ave muroyi. Saka akanga akutopota achihaiwa kunoroya kana munhu aine munhu ari kumubohwa anogona kunohaya Bharamu kuti uya undiroyere utumire pamhepo kwaari. Ndo paari kuti iye waunenge waroya iwe vanobva aroyeka toziva kuti simba riripo pauri. Saka anga abva kuna Mwari, simba raSatani ndobva rauya paari. Saka pandadzwa anenge ari kudedzwa nemwe mambo, ari kudedzwa namambo Bharakika aiona vaIsraeri vachiuya vakaitwa kuIjipiti. Aona zvavakanga vaitira dzimwe ndudzi, akavhunduka akati vakasvika panapa ndaparara. Saka vanhu vanoziva kuti munhu akaroyiwa simba rake rinokamurwa zvekuti munhu anogona kubva azomukunda. Saka akati uya utumire mamhepo kwavari kuita kuti pahondo kana taakurwa ndivakunde. Ndo request yapane parikutoziva ndoziva kuti wawatotuka iwatu munhu aitwa nesimba ndima iyo mukaverenga vateereri anotonzi iye akatomboti kana ini ndoda kungoteerera zvinotaurwa naMwari andobva atomboita saaramba hanzi saka mambo akatuma vamwe futi. Ndoda kuti muerenge pana Numbers 22 verse 15 to 18. Numbers 22:15 to 18. Zvino Bharaki akapamhazve kutuma machinda mazhinji kuna ivo vakakudzwa kupfuura ivo. Vakasvika kuna Bharamu vakati kwaari, zvanzi naBharaki mwanakomana waZipori, usatendera chinhu kukudzivisa kuuya kwandiri, nokuti ndichakukudza zvikuru kwazvo. Zvose zvaunondirayira ndichazviita. Naizvozvo douya hako unditukire vanhu ava. Bharamu akapindura akati kuvaranda vaBharaki, kunyange Bharaki akandipa imba yake izere nesirivheri nendarama, handingagone kudarika shoko raJehovha Mwari wangu kuti nditapudze kana ndiwedzere kwariri. Saka paakatumirwa vanhu mari ofa yawedzerwa yemubhadharo, haana kuti handigone kusaenda nemimba, akabva achinja akati handigone kutapudza shoko kuratidza kuti kuenda akuda. Ndopane nyaya yakapa akaenda nembongoro iya yakazotaura achienda kuti anodai. Hanzi paakasvikapo kuna mambo aine mambo ndiani zviyazita Bharaki ndiye mambo, Bharamu ndiye uprofita. Saka Bharamu paakasvika kuna Bharaki hanzi akabva aedza kana kushopera. Handobva zvaramba ndobva akaruka kukomborera vanaIsraeri. Ndakudeedzera kuzotuka. Saka akabva aita zvinonyatsowanikwa kune vanhu vanoita tsika iyoyo. Ndoda kuti muerenge pana Numeri chapter 23. Verengai tidzwe verse 13 na 14. Numbers 23 verse 13 na 14. Bharaki akati kwaari, douya hako neni kune imwe nzvimbo. Paungavaona uripo, ungangovona vokumudzivo voga, haungavaoni vose. Nditukire ivo uri ipapo. Zvino akaenda naye kumunda waZofimu pamusoro pePisga, akavaka aritari nomwe, akabayira nzombe negondobwe paaritari imwe neimwe. Saka akabva ati ngatichinje nzvimbo. This time hapana here pandingaitire basa rangu pekuti ndine ndichiona mhando yacho. Asi saka vakabva vatsvaga pakakwirira. Ndobva vaona pavaigona kuona vana veIsraeri chipenga chevanhu chekupedzisira. Handobva aita zvaaita ipapo mashiripiti ake. Chii chinobva chaitika akuprofita pana Numbers 23 iyoyo vhesi ya 22 na 23. Numbers 23 verse 22 na 23. Mwari wakavabudisa Ijipita une simba rakafanana nerenyati. Zviro kwazvo hakuno unganga kuna Jakobho, uye hakuno kuvuka kuna Israeri. Zvino zvicharebwa pamusoro paJakobho napamusoro paIsraeri zvakaitwa naMwari. Hanzi kudini vhesi? Bharamu ari kuti Mwari mabudisira akavaita Ijipita anoratidza simba guru rinotyisa. Ende pavanhu ava anovarwira sezvinoita nyati kana ichirwira danga rayo. Saka hakuna uroyi hunotumirwa ukanobata pamuIsraeri. Haunamire kuvaIsraeri vamwari. Saka ndiri kutadza ini kutumira mamhepo.
vakomana inzwa yeassurance yatinayo vatende vazhinji vedu chinoita tizoita chimwe chinamato chisingagashirike kutya kuroyiwa uri mwana wamwari ari kufamba nezvidzidzo zvatiri kuita panapa uroya unamire pauri mwari wedu anotirwira saka tichitozoona imwe ndima muna zvakazarwa 21:8 inototi vanotya havaende kudenga chinenge chizikanwa nebhaibheri kuti vanhu vakawanda vanotya kuroya uri mwana wamwari uroya haushandi saka Balamu akabva adaro ndobvaona zvaramba anzi akabva achinja futi pana Numbers 23 verse 27 kusvika pa20 Numbers 23 27 na 28 Baraka akati kuna Balamu uya zvino ndiende newe kune imwe nzvimbo zvimwe mwari ungafara nazvo kuti unditukire iwe uri ipapo zvino Baraka akaenda naBharamu pamusoro pePiori panotarira pasi kurenje saka Balamu akabva achinja futi nzvimbo pasi ndobva ati ndoda pakakwirira ndinyatsoona vanhu vacho saka zvinonzi uroyi unoda kuona hanzi ari ipapo hapana futi zvakabuda nekuti vaive vana vamwari saka pandaiverenga apa tichiendera mberi nechidzidzo mungape kurudziro ipi kuvateereri vekuti anotonamata but anotya kuti ndogona kunokorwa tsoka kana kuti ndakatorerwa hembe yangu imwe yandopfeka mukati pawaya ndogona kunoshinirwa zvikandikuvadza because uipfunga yaive ndeyekuti ndikavaona vese picture yavo ndikaiona varoyeka but hazvina kushanda saka pfungwa iri kubuda apa vateereri ndeyekuti chero vanonokora tsoka variko Satani varipo vaanoshandisa rega yako inokora chero akatora ivhu rese remuyadhi rawatsika akaenda naro bhaibheri riri kuti vana vamwari havaroyeke kana uri muna mwari wakachengeta akutori pana Numbers 23 bhaibheri ukaverenga pavhesi dai tatangira pavhesi 21 yaiti iyo nekuti mwari haasi kuona chakaipa kuvaIsraeri haana chitema chaari kuona kuvaIsraeri saka havaroyeke chaunongoda kukoshesa iwewe hakuzi kunotsvaga vanokudzivirira kuvaroyi chaunodaiwa kutsvaga kugara wamwari uchifamba zvinotaura mwari iyoyo ndo ruzhowa rwaunokomberedza musha wako naro saka unogona kuita mubvunzo kuti but kutaura chokwadi varume imwe muri mustudio ini ndakazviitwa ini ndikanzwa iso munoziva here kuti mbereko yakazonetsa ikadai hatisi kuramba matsananguro unogona kuva nawo but tiri kuti iwewe cherechedza ukararamiro kako uri kushingairira zvinotaura mwari kutaura chokwadi iri ishoko ramwari hauroyeke uroya haubatiriri kunze kwekunge iwewo hameno zvauri kuita uchiita tumadumwa nemisikadzwa ine yauri kuita inopinza mhepo mumusha nezvimwe zvaunosungirira mheno nedzimwe miko dzakadaro ingova mwana wamwari mwari anotirwira saka yanzi Balamu atadza mari anga achifunga kuti angangowana yakazara imba akabvaona kuti vakomana saka haana kuzosiya zvakadaro ane zano raakazoita udzai vateereri akaita zano ripi Bharami aizviziva kuti uroyi hunobata kana munhu aine chakaipa chaaita ndosaka pavhesi 21 ati iye hakuna chitema chiri kuonekwa naMwari saka havaroyeke saka akazofurira Bharaki achibva ati kana muchitoda kuti vanhu ava vatukike varongerei kutadza ndobva vanzi vasarudze vasikana vakanaka vechipfambi vapfeke zvinonodhingura vaIsraeri ndobva kwatumirwa vasikana 1000 kumisasa kwaIsraeri umwe nemumwe achinotsvaka wake saka vakomana vakabvaona vachibva vati umwe nemumwe newake ndobva vanzi handei kupati kwedu kuMoabhu ndobva varonga ndobva vaenda kubira rakaitwa kuMoabhu saka bira iri raiti kana vapedza kutamba vaigumisira nekuita upombo saka varume 1000 vakaenda vakanoita upombo kubira rakaitwa kuna Bharaki afurirwa naBharaki saka Balamu ndiye akaya nezano rekutozwa tikadai mwari anovatsamwira saka mwari akazovatsamwira here saka mwari akavatsamwira zvoti kana muchiverenga manje maakundosvika muchapter 25 yaNumbers musi 1 kwakafa vanhu 24,000 kuratidza kuti mwari aivatsama kureva kuti pavanga vari kufamba pamberi paMwari mwari anga achivarwira uroyi haushandi but Balamu nengada yekuti ari namari
akafunga chinhu chaanotoziva kuti chinoita kuti Mwari atsamwire vana vake. Saka chidzidzo chedu pachakananga chiri kuti tiri vatendi tichitenda kumachechi, kutaura chokwadi tichishingairira sezvinoreva Bhaibheri, Mwari anesu anotirwira senyati. But zvimwe zvakuitika pakunamata kune ajenda iritoripo ine vamwe vanhu kana kuti ina Satani, kanditaure ndichidaro, yaanotoziva kuti vanhu ava vanoenda kuchechi ndikavaitisa izvi Mwari anovatsamwira. Ndo iri kunzi nechidzidzo mani, imimi vatendi chingwarai pakati penyu pashayikwe dzidziso yaBharamu, nekuti ikawanikwa Mwari anokutsamwira. Nekuti unoziva kuti kuna ana baba vari mudzimba umu. Yes. Papachati mwana wangu ariyo ndibaba munini sekuru kandi hausi kuongororawo nekucherechedza kuti iwo paunombobva kubasa haunange kumba, right, unoenda kufambidzako uchita sezvo mazizikanwa nemukadzi chinozongobudira kumba amamhepo auya pavana. Yes. Kandi akonzereswa neunhu hwauya dzidziso dzaBharamu. Saka ukabatisisa padzidziso dzaBharamu idzo nyaya dzekuendera tusikana kuti muchidai nenyaya dzekuti vakazononamata zvimwe zvimwari vachiita mabira vachidaro, pfungwa iyo Bharamu aitoziva kuti kutaura chokwadi Mwari anofuratira, Mwari haambodi mahumbwe akadai. Ende chitori chokwadi nanhasi, Mwari haafarire kuona zvakaipa. Saka iwe ukapinda mune zvakaipa Mwari anokufuratira. Saka dzidziso yaBharamu iri kuti kudii? Dzidziso yaBharamu kuintroducwa kwezvinhu zvinotozikanwa kunzi Mwari anobva atitsamwira zvikawanikwa pakati pedu sevatendi. Ndizvo zvoda toda kutenda kuti gatimbonzwa kambo ateereri toya toenderera mberi. Nafamba kure nekumusha tenzi zvinodzoka ndakaita zvakashata zvinodzoka kumushata manudzai maoko enyu tenzi ndouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndukotadza nodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndoya tenzi zvekusafamba nditore ndite wenyu narini ndugara kumusha ndarasa makore mazhinji tenzi zvinodzoka nondiyuga nemasodzi zvinodzoka kumushata manudzai maoko enyu tenzi ndouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndukotadza nodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndoya tenzi zvekusafamba nditore ndite wenyu narini ndugara kumusha nashaya ropa rorenyenye tenzi zvinodzoka mundishambidze ndichene rurenyenye ndicheneta manudzai maoko enyu tenzi ndouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndukotadza nodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndoya tenzi zvekusafamba nditore ndite wenyu narini ndugara kumusha. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Tinoenderei kuchechi, hatipinde munyaya yemabetera. Iko zvinotoda kuti tirambe tichiona murume anonzi Bharamu. Tichaverenga kuna Joshua 13 verse ya 22. Joshua 13 verse 22. Bharamu mwanakomana waBheori muvuki, naiyewo wakaurawa nomunondo navana vaIsraeri pakati pavamwe vakaurawa navo. Panapa ndiMwari akunyatsa kutsanangura chimiro chaBharamu. Vana Bharaki vaifunga kuti muprofita waMwari. But Bhaibheri rakutsanangura kuti aiwa aive muvuki. Muvuki ndiye wamunogara muchidzokorora padzokororei futi. Muvuki munhu akaita sei? Muvuki munhu anofembera
anoshopera. Basa rake kazhinji ndere kuudza vanhu zvakavanzika zveupenyu, zvavanonosangana nazvo kumberi uko, but chinangwa chisiri chekuti vakudze Mwari. Saka simba raanoita naro riri kubva kuno wakaisi. Yes, simba iri harisi raMwari. Saka chiri kutobuda panapa Mwari paari kuti handifare kuti pakati penyu pawanikwe dzidziso dzaBharamu. Ari kutoreva kuti pavatendi panogona kutoita vavuki, asi isusu tofunga kuti vaprofita. Sei tichifunga kuti vaprofita? Nekuti vanenge vafembera. Zvimwe zvacho zvotoitika vachipatsana ngudzo dziri nemo. But Bible riri kubva rati ipapapo kunyanya kunesu vanoenda kumachechi ngatingwarirei vamwe vanoita izvozvo vavuki sanaBharamu. And in Numbers 31 verse 16 inobva yatsanangura zano ramamuchitaura riya inoti kudii? Numeri 31 verse 16. Tarirai, ndivo vakatadzisa vana vaIsraeri pamberi paJehovha pazvakaitwa paPiori. Vapiwa mano naBharami, denda rikavapo pakati peungano yaJehovha. Saka dzidziso yaBharamu chayaive yakananga ndechekuti Mwari atsamwire vaIsraeri. Akangoya nezano raanoziva kuti rikatoitwa, Mwari anotsamwira chii? VaIsraeri. Saka patiri kutaura kudai tiri kuedza kuti patinoita zvekunamata ngatingwarirei mazano kana kuti kanamatiro kanonofanana nenyaya yatiri kudzidza kekuti Mwari akaona takukaita anotitsamwira. Pari kujeka kama ngatinzwei kuti Bharamu chainyanya kumusunda kuti abva ada kuti vanhu avadonhe chaive chii? Kuna Peter wechipiri chapter 2 verse 14 na 15. 2 Peter 2 verse 14 na 15. Vana meso azere noupombwe asingarege kutadza, vanonyengera, vanhu vasine simba, vano mwoyo wakadzidziswa kuchiva, ivo vana vokutukwa, vakasiya nzira yakarurama, vakatsauka, vakateera nzira yaBharami mwanakomana waBheori, wakada mubayiro wekusarurama. Zvikanzi chiri kuitika ndechekuti vanhu vanogona kuwanikwa mumusungo uyu hanzi vamwe vacho vanhu vanenge vari vatendi vasati vasimba. Alright. Mazvona wekutoti ari kubva mukuzvimiro zvamakambotidzidzisa zviya zvekuti pamwe anga ari muchimiro chana Manasa, chana Dhavhidhi, chimiro chana Abhuramu, hanzi asati asimba kudaro pakabva paita vatungamiri kana kuti anopinza chechi kana kuti anotungamira kunamata ari munhu akatarisa Mwari, arida mubayiro chete, ndo chinangwa chake, arida kuita Mwari. Hanzi zviri nyore kuti pakunamata kweboka revanhu iroro mupedzisire makutongoita zano rese raBharamu, but medzisiro Mwari wokutsamwirai. Kunamata anenge achiuya, asi chaakanyanya kunanga chake mubayiro. Kureva kuti zvechechi kwaari itori project. Iproject yekutoti aite Mwari. Pamwe pacho anogona kutozosvika pakubuda pachena kuti nini ndinoda Mwari. Zvekuti unonyatsoona kuti asungwa nekuda Mwari. Saka paanenge akuita zvekunamata nevamwe vaainavo, kwaari iproject yekuti pabude Mwari. Hazvizvi zvekuti vanhu vaende kudenga. Unoziva kuti pane ngozi pakuti munhu anogona kuita nemwoyo wese kunamata, asi wauri kuteera achitoti ndo project yangu. Munenge muchitoitwa project yake yekuita nayo Mwari. Zvinorwadza. Saka muchiona kazhinji panyaya dzekunamata, saka tati unoenderei kuchechi. Panyaya dzekunamata kazhinji mukutobuda kuita chidzidzo hazvidi kuti unyanye kutarisa pfuma zvaiita Bharamu. Even imimi watungamiri imimi ndimunogara uchititi ndakamaka ipapo panzwe ndinotipidza machechi. Musangoti nhengo dzese dzamaona muchechi muri kutoona madhollars enyu muchitoona madhollars. Zviri kuitika munyika toda kutenda Mwari, vanoteerera variko. Munhu dzimwe nguva anogona kutoona chechi yese ari maclients ake kutoti ndikavhura bhengi rangu vese vachideposita ndaita Mwari. Saka chechi haifaniri kuenderwa kuti ive project yekuita Mwari. Saka unogona kupedzisira nhengo dzese vakutoita partnership namufundisi yekuita Mwari.
imi mafundisi zvamungadai muchiita mafundisi zvamungadai muchiita tidzidzisei nzira dziri mushoko raMwari dzekuita mari dzekuti tirarama dzekuti tiwane kuriritira dzimhuri ndo ringadai riri basa renyu manzwisisiro wangu kana ndarasika munondikorekta handisi mufundisi but zvaakuitika ndezvekuti imi mafundisi munototikurudzira kuti uyai mese nhengo muite partnership neni mukangodaro zvinodzoka kwamuri zvadhabhura kana times 10 zvekuti nhengo dzese dzinenge dzichishingaira kuti dai ndaitawo partnership naGivi Rwodzi yeti Givi Rwodzi chaakatongonanga arida kuita mari yauya yacho dhora rauya iro because ari kunzi ari kutozviziva kuti vanhu havachiri vatete pakutenda saka kunenge kusikombudikidza kuti project yake ibude saka ndo pari kunzi vateereri Mwari haafarire kuti patinoita zvechechi tichienda kuchechi tiende tiine pfungwa dzabhalamu mapadzwisisa kama siya henyu zvakazarwa 2:14 tamboiverenga endai pana Jude 11 inoti kudii Jude verse 11 yes vane nhamo nekuti vakafamba nenzira yakaipa vakapengera kukutsauka kwabharami nokuda kwomubayiro vakaparadzwa nokukakavara kwaKora mapanzwa vakapenga kupenga kwakaita era yaBharamu zvikanzi nyaya iyi vese vari kuwanikwa vachiita kaitiro kaBhalamu bhaibheri parinoti vane nhamuka harisi kureva kungoti they are poor zvekushaya dhora riri kureva kuti mumazisa aMwari havasi kugamuchirika vakananga kusirikwa hanzi reason ndei hanzi nekuti vangotora nzira yaBharamu yekutsvaga mari asi uchikonzera vanhu kutadza saka kuchecha hakuenderwe donzo hombe riri rekuita mari Mwari wedu watinonamata ane simba rekutichengeta ane simba rekutifumisa saka kuna Mateo 6 kwe achitoti tangai kutsvaka ushe hwanyu hwaMwari izvi zvimwe Mwari anogona kudii anozongokupai but chinorwadza pana Bhalamu mufundisi anga asikuda kungoita mari chete aida futi kuti nevanhu vacho vatukwe naMwari zvinhu tu iye mari oita but achinyatsozva kuti vese ava vasi kugamuchirika mumazisa aMwari saka pamari apo tapaona aida kuti vasagamuchirike sei nekuita kuti vakadzi vaya vakwezve vanhu voenda kumabira kwainotambwa marekodzi kuya saka pavanenge vari ikoko iye Bharamu anyazva kuti kaitirwo kanoitwa kwavaendwa nako kutaura chokwadi Mwari agashire zvakadaro vanotonoita saka iye mari anenge aita but achiziva kuti vese ava hakuna kudenga kunene hani muri kuona pfungwa yaive nayo aiziva kuti kubira kwavaendwa nako zvinoitwa pabira ipapo kutaura chokwadi Mwari anototsama chete saka dzidziso yaBhalamu iri kunanga pakuda kuti nyaya yekunamata iitise mari 1 yonanga futi pakuti vanhu vari kunamata vacho vatadzire Mwari paakazviita pataverenga paya akaita sei akaita kuti pauye zvisikana zvine unhu husina kuita mushe zviende nevanhu kumabira mabira mitambo inenge ichiitwa especially pakurumbidza vamwe vaMwari sevanhu vanoita zvemudzimu vanogona kurara kana kuswera vachitamba ikoko ndokanamatiro kaoneka rumbidziro kavanenge vachiita vavanonamata saka muri kubira hausinzwa kuti bira kupira vanenge mitambo ine chekupira saka muri kuteeremi nhasi Mwari paari kupa chenjedzo ari kufunga kuti muchechi mungakaruketa kuimba kuti tichiranga mapira ezvi naangangouya kumachechi because kwakanotambwa kwakaendeswa vanhu kusvika kwakuitwa upombo saka ndoda kuti mumboverenga ndima iri kuna Peter wokutanga chapter 4 vhesi ya 3 kusvika pa 5 1 Peter 4 vhesi 3 kuenda pa 5 nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavahedheni nokufamba noutere nokuchiva nokunwa waini nokutamba kwakaipa namabira nokunamata zvifananidzo zvisakafanira vanoshamiswa nechinhu ichi kuti hamufambidzani navo pakusazvidzora kwavo uku kwakawanda vachikureverai zvakaipa ivo vachazvidavirira kuna iye
wakazvigadzirira kutonga vapenyu navo. Idzo izvi kutaura ndimai ine vateereri ngekutiyo tauya kuna Mwari tinofana kuva tatobhaibhisa zvamakamboti ticha zviya zvataita kumashure kuti bhabhai ndoyekunzi nguva yekuita zvataita kumashure yakadii yakapfuura. zvii zvaitwa kumashure hanzi yekunamata zvifananidzo kutamba kwakaipa. Kurutonzi kutamba kwakaipa mamwe mabhaibheri echirungu anotoburitsa iri tori nyaya yetensi. Mapasta amudimba kuti titsanangurawo mavhesi zvaari kutoreva. Hatidi izvo vateereri vakateerera chimboteerera kuitira kuti vateereri vangu vazoona kuti give Rwodzi anomboteererawo imboteerera. Hanzi kutamba kwakaipa kwekuti unonyatsoona kuti iyo jaivhiyo kaipa kuchechi aiite zvikanzi nekuita mabira kurarira vanhu vachiita marecords. Hanzi nguva iyoyo kana tauya kuchechi inenge yapfuura nekuti tauya kuna Mwari. Zvikanzi chinofana kutoitika ndechekuti vanhu vanofana kutoshamiswa kuti sei musaite izvozvo because hazvina umwari zvekutamba. Saka kune vari kwaMwari hanzi ndo chimwe chinhu chinofana kutokurumidza kuoneka kuti auya kuna Mwari. Kutamba kwakaipa kuya kwekuti hameno zvavanoita kunge kuzunza muchiuno kana kuti kudii kunenge kusawanikwe pavatema. Ko iwo uri kundinyaradza zvachingoroverera. David akatamba wani munoziva musowo waye arega waye David akatamba kusvikira mukadzi wacho ukaonawo mukadzi mukuru kuti munhu mukuru maita pamberi pevanhu. Ndichapatsanangura asi manzwa ere bhaibheri rati kutamba kwakaipa. Ipapo ndapanzwa. Kutoratidza kuti zvine kakunyadzisira. Kutoreva kuti tinofunga nedzimbo dzacho dzaitoridzwa dzinenge dziri dziya dzisingatarisirwe kuchechi dzemunyika. Saka zvikunzi nguva iyoyeyo yekuti vanhu vatinotoziva kuti ava vanoridza marekodzi ekufadza vanhu vanoita zvakaipa hazvingatarisirwe kuti taakuita chechi titore vanoimba kwakadaro vanoita marekodzi akadaro vokaruka vaiswa kumberi kwechechi. Chechi yese totanga kupfichuka tichitamba matambiro akaipa atinotozikanwa kuti ndeekumabhawa. Zvikunzi nebhaibheri nguva iyoyo yakapfuura zvikachiwanikwa pakati pevatendeka. Hanzi ndibhalamu ari kunyatsoziva kuti mafuza evanhu vese ava Mwari anovatsamwira. Pane amataura ukaiverenga mubhaibheri mangondifutawo tiri mustudio panoani ndima yacho handina musoro inototi mai vacho pavaiva kutsura David vaitomuti indakurimbinyuka kutamba sebenzi risinganyari. Muri kuona matambiro acho haasaya yaarambitswa ari kunzi sebenzi. Benzi mukariona richitamba hazvina style hapana style yekuti ungati ende iyi style ndeyekukwezva akadzi kana kuti yekukwezva varume kana kuti inonyadzisira kungorimbinyuka kwaita David. Ende mukatarisa paya paaitamba chinhu chatinoti it's a once off occasion yekuti ari kuratidza kuti chaitika ichikaiti ndafara. Akusvika kuti David next week aisikorimbinyuka futi kudaro next week orimbinyuka futi kudaro yange isiri tsika. Yange isiri tsika. Chinhu wani chekutotiwo paita chinhu chikuru changofara ipapo yanzi areka yaMwari yenge yabvuma kutakura. Saka itsi chinhu changoitikawo chekuti ari kunzwa kufara haizi tsika yekuti inonzi mugariro wake. Saka bhaibheri panapa riri kuti Bhalamu zvaakaitisa vanhu Mwari akavatsamwira. Saka dzidziso irikutobuda ndeyekuti patinoita zvechechi katambiro aka hakadi kuwanikwa muchechi. Saka aiwa ndiri kunzwa vateereri zvitaura panapa kuti mubhaibheri tinosangana nevanhu vakatamba asi kutamba kwacho kwakusiri kwemazuva ese. Ndiko kuti akangofarawo yanga iri nzira yekuexpressa mafariro ake ndokungosvetuka. Mambo kamunhu anofanira kufambawo zvine dignity zvinechiremerera pamberi. Saka akangosvetukawo nemufaro asi hakusi kuti yaive tsika yake yamazuva ese. Ende kutamba kwake zviri kuburitswa panapa nezvekuti kwakusina zvinonyadzisira kwakusina zvinenyadzo kana kuti zvimwe zvekuti zvingavavarire kunge zviri kukwezva kana kumutsa dzimwe shungu muvanhu vakaungana. Ende kwekusiri kune style ndanzwa muchida David aitonzwa ngorimbinyuka kwekufara. Saka hazvidi kuti manje tichinamata mufundisi toti potogara paitozikanwa kuti pane time yekutamba.
muruzo zvakutota zvikangokaruka kuti mutendanzwa zvakadai aiwa koisundisa nani Mwari ndiye akavasika vanhu vafana mapanzwisaka handizvo zvatingaite tiri muno studio but pfungwa yaBhalamu yaitova yekutoti pagare paritori netime yekutamba yekutoti kunosumudza kuchitokamira vanhu yekutoti kutamba kwacho kune kutori nestyle kwekuti dai kuri kuti inandina imi ndimunopinza chechi semi mukomagivhi muchipinza chechi munogona kutomboudza vanhu kuti ezvinezvi maoko mudenga momboti tichidzikirira kana kuti momboti tichizunza zvakati handi mugona zvekutoti mugona dzidziso iyo hanzi oraitikati hamudi mapasta kuti tidaro bati pfungwa iripo Mwari haasi kuda katambiro kekumabira kane kutamba kwakaipa hanzi chikonzero Balamu zano rake arikuda kuti vatendi vese Mwari atitsamwire ende atozva kuti panopesera paita upombwe asi iye personally anenge achiita mari ndoda kuti timbonzwa kabo tuye tienderere mberi kana basa rose razopera wamanaicharira tichasiya nyika ino nevachene vose tosangana topinda mumakore tichasiya nyika ino tichasiya nyika ino tichandogara kumushayo nevachene vose tosangana topinda mumakore tichasiya nyika ino hama yangu chisarudza Jesu nguva yave kupera tichasiya nyika ino kana iwe ukabhabhatidzwa uchafanira denga tichasiya nyika ino tichasiya nyika ino tichandogara kumushayo nevachene vose tosangana topinda mumakore tichasiya nyika ino vakafira muna Jesu Kristu ndivavo vachamuka tichasiya nyika ino vapenyu vari muna She Jesu ndivo vachashandurwa tichasiya nyika ino tichasiya nyika ino tichandogara kumushayo nevachene vose tosangana topinda mumakore tichasiya nyika ino iwe nenikana taponeswa topinda mumakore tichasiya nyika ino nevachene vose tobururuka topinda mumakore tichasiya nyika ino tichasiya nyika ino tichandogara kumushayo nevachene vose tosangana topinda mumakore tichasiya nyika ino tichasiya nyika ino tichandogara kumushayo nevachene vose tosangana topinda mumakore tichasiya nyika ino tinomuchikamidzai vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu tinoenderei kuchechi hatiende mberi mumawari zvatadzidza Mwari anotida anotikomborera ndiye anotipa mabasa nemari asi handiro donzo ratinoendera kuchechi Mwari ndiye anotipa maoccasion ekuti tinofara
tombopembera asi hatiendere kuchechi donzo riri rekungonotamba. Takuda kuti tione pamberi kuti dzidziso yaBhalamu iyi zvainoita kunge yatekeshera zviri kumbofamba sei. Tichaverengerwa kuna Mika 3 vhesi ya11. Mika 3 vhesi 11. Vakuru varo vanotamba mhaka kuti vapiwe zvipo. Vaprista varo vanodzidzisa kuti vapiwe mubayiro. Vaprofita varo vanovuka kuti vapiwe mari. Kunyange zvakadaro vanosendamira kuna Jehovha vachiti, ko Jehovha haasi pakati pedu here? Hatingawirwi nezvakaipa. Saka hanzi pazviri kutoitika kunyange tiri kutotaura tiri pamasaisai kudai. Bhaibheri raisa pachena kuti Bhalamu haazi muprofita. Mika azoisa pachena. Hanzi maitira hanoita aya achitsanangudza kungave kutaura kuti unonzi give Rwodzi kumusha kwenyuwo wakakurira kuchikuru madziva kuhwedza svondo rapera una kuenda kuchigondo here iwe. Nyange zvikati nemo hanzi kuuka. Bhaibheri rachibuda pachena. Saka riri kureva manje kuti vazhinji mazuva ano vatiri kuti vaprofita vavuki. But rabva raenderera mberi kati vari kuukirei mari kuti vapuwane very good. Saka unobvonedzwa saka mari inobuda papa tokubasa kwavo. Unoshaya kuti mari inobuda kupi? Mari mabudira inoita pasi. Ndikataura kuti makaenda kuhwedza kuchigondo svondo rapera. Ani muri kuona kuti vari muno mustudio vari kutitora mapicture vari kunzwa. Ndobva ndati haunzi give Rwodzi here iwe. Ndizvo zvose. Ndiri kuona kuzviyambi. Iwobva kuti sure ndakakurira kuzviyambi. Ndobva ndati kwachihota kudhuze nekwaseke pedzisai. Kudhuze nekwaseke ndokwadaugara. Kuna amaika. Ani muri kuona vari kutiteerera vari kuona kuti ndiri kutaura nemo. Saka zvazvinoita kana ndakupai tsanangudzo nemo kunyange ndiri kushandisa simba rekuvuka. Ava vari kutitora mufananidzo vari muno mustudio dai vasina kusimba vanotozoskondikwenya kuti nhai vaBetera ndingaonawo 1 here on 1 neri. Mazone majeka because anenge akudo kuti ndimupotsa nangudzo dzake dzekuchigondo nekwachihota. Anenge aona kuti ndarova nemo handiti mazone. Saka ivava vari muno vari kutitora mapicture vanonzwawo hari yekuti dai ndanopiwa utsanangudzo dzangu. Saka ndingade kuti ndine ndisina nguva manje ndinobva ndachitaura manje vateereri vakanditarisa kuti imimi vese God is mighty. Muchida mukana neni Caston Betera shandisai nhare dzinotaura. Ani mukona zvimwe zvinogona kuita hanzi kuti vese vanodaro ndozvavari but pfungwa iri kutaurwa nebhaibheri iri kutodzichenjererai nekuti ivo vane vachitsvaga mari. Vanenge vachitsvaga mari. Saka vanhu pavanezenge vakuuya kuko kuwanono maiwe panenge paakuchiita mari manje. Saka tiri kuda kuti vateereri pavari kunzwa tineenderei kuchechi. Tiri kuda kuti nyaya iyi ijeke kuti vazhinji vatiri kuti ana Bhalamu vaprofita vamwari havazi vavuki donzo ravo ivo kuita mari. Ko isusu kuti titsamwirwe naJehovha taitiswa zvakaipa. Saka pane vhesi randakanyorera inini mapasta riri kuna Timothy wechipiri chapter 4 verse 1 kusvika pa4. Nderenyiro nderengai mapasta 2 Timothy 4 verse 1 kuenda pa4. Ndinokupupurira kwazvo pamberi paMwari naKristu Jesu, iye uchatonga vapenyu navakafa pakuonekwa kwake noushe kwake. Paridza shoko, ramba uchidaro nenguva yakafanira kunyange isina kufanira. Raira, tuka, ranga nomwoyo murefu, zvikuru nokudzidzisa. Nokuti nguva ichasvika yavacharamba kutendera dzidziso yakarurama, asi vachida kufadzwa panzeve dzavo. Vachazviunganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo, vachifuratidza nzeve dzavo pazvokwadi, vachitsaukira kungano. Maona kuti ndi Timothy aiudzwa naPauro kunzi Timothy kana wakuita basa raMwari ziva kuti vanhu vari kutungamira vagara vanoda kunakidzwa panzeve. Asi wewe ndokumbiwa kuti paunoita chipasta chako imboitwa uchiraira imboitwa uchituka. Hakusi kutuka kuya kwatinoziva vari chirungu unoti rebuke. Hanzi kuchechi kunoda kumboti urayirewo
umbotsuro kuti madzimai pfekai zvakanaka handitika hanzi worayirawo wodzidzisa hani mazvona zvinodiwa kuchechi saka kuchechi hakudi kuti kungoramba kuchingoenda ndekwekungofadza nyama chete kuchingofadzwa nyama chete hanzi vanhu itoziva kuti vamunotungamirai mapasta vagara vanoda zvinonakidza panzeve hanzi asi mimi manje chivai vanhu vakangwara in other words Pastor Gift Rwodzi hazvidi kuti kubva January kusvika February muna January mamuchingoti ezvinoona kuti ukatambira mari yako haishande chini asi ndokuudza nezita raJesu mari iyo yakushanda muna February pane vaita urorwe asi ndoda kukuudza ucharorwa muna March kune vaifunga kuti hamufe makava mhuri yekumusoro vaita udrive Benz muna April imba chaiyo uchaiwana ine zita rako muna May vana vako chaivo vacharorwa uchakwira ndege murikuona zvikuitika nyaya dzese dzamungunudza idzi mumagirika ndo dzagara dzinotinakidza panzeve aiwa hatisi kuti zvakaipa bhaibheri kuti imimi mapasta imbotowarayirawo utombotsiurawo osoda kuzanganisa kavakomana gore rese rakomana muchingotifadza ende mukandidaro munoza zvandinobva ndinochita kuti yes give Rwodzi because muri kutaura kazvinonyatsonakira hani mazvonaka saka Timothy ari kunzi usadaro chifundisi chakanaka haikona kudzidzisa vanhu kuenda kugehena haikona kuita kuti vanhu vauye kuchechi kusikonakidzwa panyama nekunakidzwa nzeve ita chipasta chakanaka verengai uchitsurawo uchidaro verengai kuna Timothy wekutanga chapter 6 verse 3 na 5 munzwe zvainotaura 1 Timothy 6 verse ya 3 kuenda pa5 kana kuino munhu unodzidzisa imwe dzidziso asingabvumiri mashoko akarurama mashoko ashe wedu Jesu Kristu nedzidziso inonzwana nokunamata Mwari unongozvikudza asingazivi chinhu asi unongokarira mibvunzo nenharo dzinomutsa godo negakava nokutuka nokufungidzira kwakaipa nokukakavadzana kusingaperi kwavanhu vanomurangariro wakavodzwa vakatorerwa zvokwadi vachiti kunamata Mwari ndizvo zvinofumisa saka hanzi kanamatiraka dzidziso yaBhalami vakatotorerwa zvokwadi inoda kuti bhaibheri kuti kakakuita kakarini era hanzi because vanofunga kuti kuenda kuchechi ndo zvinofana kuita kuti upfume mazvona chechi yakushandiswa seminzi yekuti munhu aite mari ende kumashure kwacho kwanzi vanotuka nekufungidzira ndozakana paine chinhu chanetsa mfundisi kufungidzira unenge uchifungidzira chii kungofungidzira vanhu zvatisina kana kumbotaura kufungira kuti uyu anoita chakati aiwa kungotanga kufungira kuti Betera ifunga kuti handiwane basa manje ndicharwana Betera ifunga kuti handipore manje ndichapora Betera ifunga kuti handirorwa manje ndicharorwa zvikanzi hanzi vane dzidziso yekungofungira aipo pasina atombodaro nduze pamwe titori kudzimba kweduka tiri kutonamatirawo mufunge keresenzei kuti Mwari muonewo zveshuwa zera raave vana vasikana vazhinji vanotanga kupanika kana kuine shamwari yakamukodzera muupenyu dai mamubatsira ndozvinokurudzirwa naMwari tichinamatira but dzidziso yaBhalami manje hanzi izere nekungofungidzira kuti ndofunga kuno hakundikodzera kudaro but hanzi payakanyanya kuipa ndepekuti vanofunga kuti kuenda kuchechi kunofana kunokujeneretera mari unofanira kupfuma kana waenda kuchechi unofana kutoti inini handina chikonzero chekuva murombo nekuti Jesu akava murombo kuti ndive mupfumi hanzi saka nebhaibheri hanzi dzidziso yakarasika ndeyaBhalami manje nemamwe manzwi iri kunobudisa pfungwa yekuti nekuti Jesu anoti varombo munavo nguva dzese ndizvo zvireva kuti kusvika pasiro richiguma varombo vanenge variko but zvisingarevi kuti murombo kutukwa aiwa hakusi kutukwa murombo hakusi kutukwa saka inonoburitsaka ichiita kunge zvinonzi nhengo dzese kana taenda kuchechi tofana kudedzera kuti urombo nezita raJesu ndinokurayira ibva pano sekunge zvinonzi kuchechika ndekwekunotanda urombo tiite vapfumi saka bhaibheri rabva raburitsa pachena kuti vakarasika pazvokwadi kana ndiri kukunzwa zvakanaka ndinzwei zvakanaka hazvina kuipa kuti vanhu kuva mupfumi sure
asiwo kana munhu ari murombo azvireve kuti asi mwana waMwari. Ndizvozvo Mwari akatoda anobvisa urombo uya. Inzwai vateereri. Mwari akatoda anobvisa chii? Urombo. But primary purpose yekuenda kuchechi, Baramu dzidziso yake ndeyekuti tisikoita mari ikoko. Yes, tisingaende kudenga. Tisingaende kudenga. One, itai mari asi muchiita zvisingaendese kudenga. Iyo tsamba iyi kuna 1 Timothy 6. Mama gumira pa verse 5. Verengai verse 6 kusvika pa 10. Inoramba ichitsanangudza pfungwa yandiri kushingaira kuti dai yasvika munzeve dzevateereri. Verse ya 6 pa 10. 1 Timothy 6. Zvino kunamata Mwari pamwe chete nekutenda nezvatiinazvo ndizvo zvinopfumisa kwazvo. Nokuti hatina kuuya nechinhu panyika, hatigoniwo kubuda tiine chinhu. Asi kana tine zvokudya nezvokufuka, tichatenda nazvo. Asi vanotsvaka kufuma vanowira mukuidzwa nomumusungo nomukuchiva kwoupenzi kuzhinji kunokuvadza, zvinonyudza vanhu mukuparadzwa nokuraswa. Nokuti kuda mari ndiwo mudzi wezvakaipa zvose. Vamwe vakati vachida zvikuru vakatsautswa pakutenda vakazvibaya neshungu zhinji. Ndoda kuti mudzokorere paripo pazonzi zvinonyudza vanhu. Pane pakaka statement katanga kangotaurwa. Alright. Asi kana asi vanotsvaka kufuma vanowira mukuidzwa nomumusungo. They fall into temptation and into a trap. Nomukuchiva kwoupenzi kuzhinji. Unopedzisira wapinda mukuchiva zvinhu zvevanhu kunokuvadza. Kuchiva kuya kunokuvadza, zvinonyudza vanhu mukuparadzwa. Zvinonyudza vanhu mukuparadzwa. Muri kunzwa ndinai zvairikutaura kuti paunoramba uchishingaira kuti ndofana kuita mari, hanzi unopedzisira wakuchiva zvinhu zvevanhu. Kupedzisira ndikakuona muchipfuura nemota yenyu Benz, ndobva ndati nezita raJesu Benz iyo ndoidawo. Hamukona zvinenge zvakuitika. Unopedzisira wakupinda mukuchiva zvinhu zvevanhu. Saka hanzi message yacho haingogumire mukuchiva, unonyura. Kunyura kuita zeini? Ilanguage inotaurika mazuva anonzi akanyura. Waenda pakaipa. Aiwa kachitaura kumari kunzi akanyura. Kunyura kurasikirwa nayo. Unodzoka kuenda pazero. Saka zvinokutonzi iyi game iri kuitwa naBalamu yekuti iwe unenge uchifunga kuti ndabva ndaita prosper, ndabudirira prosperity yazara kwandiri. Hanzi kutaura chokwadi uchatanga nekuchiva zvinhu zvevanhu. Wopedzisira kuti wofunga kuti kuenda kuchechi kunofanira kuita kuti uite ndege, kuenda kuchechi kunofanira kuita kuti uite brazi, kuenda kuchechi kunofanira kuita kuti uite zimansion. Mwari anogona kutipa hongo, hatisi kuramba, but risi riro donzo rekuendera kuchechi. Hanzi kana ukaramba uine pfungwa iyo, unogona kutonyura tumari tushoma twauinato, kutonyura kuenda pazero. Ndozvikutaura Bible. Saka tinofanira kuita sei vaHebrew 13 verse 5. Hebrews 13 verse 5. Musakarira mari pamugariro wenyu. Tendai nezvamunazvo. Nokuti iye amene wakati handingatongokuregei, handingatongokusiyei. Saka pfungwa yekuti hakuna asingadi mari ichokwadi. But haidi kutaurika maningi kuchechi. Muchechi ngamuzare zvekuenda kudenga. Mari ndio inototiraramisa. Saka vaHebrew iri kubva kuti inoatendini. Hekunai kukarira kuda mari kudaro. Mazvibata. Saka mari zvainowisa munozva kuti zvinonzi kana wane mari ndo wealth nemariches ndo prosperity. Saka Bible riri kuti vatende haikonai kuda prosperity. Ndo zvariri kutaura. Enderai kuchechi kunotsvaka ukama naMwari. Kana achikupa prosperity okupa sembasera. Ndo zvarinototaura kuti tangai kutsvaka ushe hwaMwari neutsvene hwake, zvimwe zvese Mwari owedzera. Verengai pana Timothy wokutanga chapter 6 verse 11 kusvika pa 12 inoti kudini? 1 Timothy 6 verse 11 na 12. Asi iwe munhu waMwari tiza zvinhu izvi. Ndoda kuti mupaite mbichana because ndati chidzidzo chedu ndechevari kutoenda kuchechi kana. Saka tangai munzwe. Asi iwe munhu waMwari, imimi vanhu vaMwari vari kutiteerera,
tiza zvinhu izvi, tizai zvinhu zvine chekuita negwezvo yekunzi prosperity. utevere kururama nokunamata Mwari, uyai muteere kururama kunodiwa muchinamata Mwari, nokutenda norudo, muve vanhu vari content, vane faith, vane rudo, nokutsungirira nounyoro. tomboti une nhamo iri kukutambudza, iva munhu anotsungirira. Urwe kurwa kwakanaka kwokutenda. Ngatiitei fight yedu ive iri yekuratidza kuti ndiri mutende pana Mwari, urombo huchiuya, urwere huchiuya, torwa kurwa kwekutenda, kwefaith. Ubatisise upenyu husingaperi, tochirega kubatirira paprosperity, tobatirira paeternal life hwawakadanirwa kwahuri. iyo ndo itori purpose yatinodeedzerwa kuchechi, kuti tisikuwana upenyu husingaperi. Ukapupura kupupura kwakanaka pamberi pezvapupu zvizhi, nekuti patakatouya kuchechi taitopupura kuti tauda kumbosiyana nezvenyika. Ndoda kutendai nekuerenga kwakanaka. Verengai verse 18. Ndinokurayira pamberi paMwari, Yes. unopa zvinhu zvose upenyu hwazvo, napamberi paKristu Jesu wakapupura kupupura kwakanaka pamberi paPonjio Pirato. Zvikanzi nyaya ndiri kutokurayirai, Pauro aiita kunge ari kutobheja, kunge ari kuita mhiko pamberi paMwari. Zvikandoda kukurayira Timoti nemi vatendwa ari kuteerera, shuwa ngatirwei kurwa kwakanaka kwekutenda. Titize nyaya ine chekuchiva nekuda mari, nekukarira pfuma, neprosperity yakawanda. Zvikanzi ingawani Jesu chaiye akapupurawo wani pamberi paPonjio Pirato, ndiye iwe mutongi. Jesu akapupura kuti kudii? Ndoda kuti muverenge kuna John 18 verse 33 neverse 36. John 18 verse 33 neverse 36. Yes. Zvino Pirato akapinda zvemumba bomubata akadana Jesu akati kwaari, ndiwe mambo wavaJudha here? Verse 36. Jesu akapindura akati, ushe hwangu hauzi hwenyika ino. Dai ushe hwangu hwaiva hwenyika ino, varanda vangu vangadai vairwa kuti ndirege kuiswa kuvaJudha. Toda kutenda. Hanzi Jesu ari pamberi paPonjio Pirato akabvunzwa ndiye aive mutongi. Zvikanzi iwe nyaya ikumboitika ndei? Ushe hwako ndiwe mambo wevaJudha here? Zvikana Jesu, aiwe inini mambo hwangu hauzi hwenyika ino. Nekuti dai waive hwenyika ino ka ndingadai ndatoyewo nemagadha angu anotondigadha tarwisa. Even mafollowers angu angadai atorwisa chaizvo kuti ndisapinde panyaya ndiri yekutongwa. Saka muri kuona even tiri muno mustudio ateereri, musakanganwe chinhu ichi. Tine kutenda kuti Jesus is coming again. Amen. Jesus is going to come soon and very soon. Saka upenyu hwedu chaiwo nenyika yedu iri kumusoro kudenga. Saka tikabva tavanhu vabatikana nekufadzwa panyama patinoenda kumachechi, tichitamba marekodzi chechi yese tichimboita style yakafanana, tichidaro toendera kuchechi pfungweni yekuti dai taita mazimari, tichita maschemes ekuita mari, toendera kuchechi kuti dai taita prosperity inotyisa. Pauro ari kutiyambira nebhebheri kuti inzwai vatendi vari kuteerera, tizai zvinhu izvi, tipupurewo kupupura kwakaita Jesu ari pamberi paPonjio Pirato, akaratidza pachena kuti umambo hwatiri kukurudzira tiri muno mustudio umambo hunouya hwaKristu Jesu. Mwari kana ada anogona kutombotipa pfuma nhasi, but donzo redu nderei mfundisi? Donzo redu nderekuenda kudenga muupenyu husingaperi. Muupenyu husingaperi. Chipedzisai vhesi riri kuna 1 Timothy 6 modzokora vhesi 13 na 14, mobva maoneka vateereri vedu pane kurudziro yekuti dai tachengeta mitemo yaMwari. Ndinokurayira pamberi paMwari unopa zvinhu zvose upenyu hwazvo, napamberi paKristu Jesu wakapupura kupupura kwakanaka pamberi paPonjio Pirato, kuti uchengete murayiro, usino ruvara, yes, usina chaungapomerwa, kusvikira pakuonekwa kwaShe wedu Jesu, until the second coming of Christ. Shingairai kufamba mitemo yaMwari, tichiedza neunani hwedu. Mwari akatikomborera, Mwari akuitire zvakanaka. Uri murombo, irwa kurwa kwakanaka kwekutenda, tsungirira, takatarisira kuuya kwamuponesi wedu. Taurai nevateereri muwape. Toda kutenda vateereri neurugure. Tinoenderei kuchechi? Tinoendera kuti tive neukama naMwari, tichishingairira kuti tive neupenyu husingaperi. Tisingaendere kunotsvaga pfuma nezviwanikwa zvepano panyika kana kunofara munyama. Ngatirumbidzei Mwari. Kana Mwari atikomborera atipa zvepfuma yenyika inoyi, zita rake ngarikudzwe. Kana tapuwa zvinenge zvishoma pakuona kwevamwe, zita rake ngarikudzwe. Asi tishingairire kufadza Mwari, kuchengeta mirayiro yake. Mwari atikomborere. Toda kutenda vaBetera nekutungamirira chidzidzo ichi. Kana pangaita mibvunzo
kana pamwe pamunoti apa ndingade kuti ndinyatsojekeserwa, tinogona kufona kana kutumira mameseji kunhamba dzinotevera. Kana uine hama, shamwari, maneighbor, vamina veikoko vanopinda sangano rama-Seventh Day Adventist, mukaenda kwavari nemibvunzo yenyu, vanoziva kwekukutungamirirai kuti mubatsirwe nekukurumidza. Namba dzinotevera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Varatikomborere vakuchengetei tisangane muchikamu chinotevera. Apo Jesu